Amen. Nyaya ndekungotenda chete. Pane zvakanaka zvako zvautanzwa. Bvuranzeve dzomweya nemaziso omweya. Pane zvakanaka zvako zvautanzwa. Mwari wedu vakatinakira neMwari vanotikonera. Amen, amen. Ndakupazisa baba vedu ndinoremekedza baba vachirwa vanhu wekereke zvakuzvadzisa Apostolic Church. Vakaita basa guru zvapupuka vapo vatumwa naMwari. Ende hatisi kusitega takawandisa zvamakaza kuti vamwe vakazoenda vakasiyana-siyana zvakukudziko dzakawanda dzese dzakabva pamurandaro iye atumwa naMwari. Asi basa raMwari kana rakura chinomashuka. Kana chamashuka chimwe chinoende chakadai chinoende chakadai asi chinenge chingozikanwa chakabva papi apo. Haleluya. Unorangarira Jesu Kristu vaenda panonzi paJerusarema pakazosara pakuita kumashuka vanhu vari kugara panzvimbo imwe chete. Asi pakaita madambudziko akaparadzira vadzidzi vakaenda kunoku. Pavaienda muno umwe aienda achiparadza shoko raMwari. Pauro naBhanabhasi pane pavakambokonana vakaparadzana nokuda kwemurume anonzi Maki kuti ngatimutore wakati ngatimusiye zvinganzi kana zvakadoenda kunena Maki chienda naye inda kutsvaga munhu unobva vaparadzana. Pauro akaenda achiparadza akadai, Bhanabhasi akaenda achiparadza akadai. Nguva urongwa hwaMwari hwokuparadzira shoko ravo. Ameni. Saka Mwari ngavakudzwe tirambe tichipfuura mberi neshoko iroro. Ndinoda zvakare kuremekedza mutungamiri wedu vaBhishopu, muranda waMwari, iri mhare inopfuura mberi nokutidzidzisa vasingazeze kutsiura chakaipa, vasina nguva yekubhabhadzira vachigonekana mweya yetsvina. Is always firm against evil spirits. Nokuti mweya yetsvina haidi kusekererwa, haidi kubhabhadzirwa, inoda kutungwa pamwe chete newe naBhishopu wako muchibatsirana. Amen. Gideon akuenda nevanhu vane mazana matatu anoti munditarise inini kuna vaTora chapter 7 pazviviri nechomukati hanzi munditarise inini zvandinenge ndichiita muchiteedzera. Amen. Hanzi pandinoridza mori dzawo. Haleluya. Hanzi pandinenge ndaita chandangoita. Hanzi ndikadeedzera munhu wadeedzera kuti munoendera Jehovha nomunoendera Gideon. Sanzi kunokaita Gideon vanhu vaitarisa zvaitwa naGideon voteedzera Gideon zvaaita vofanana naGideon pabwahuroro vakunda. Haleluya. Munhu anofanira kuteedzera mutungamiri wake. Kana mutungamiri achirova maoko kana achiparidza evhangeri inotsura madhimoni yotsura wakagara ipapo fanirana naGideon wako basa raMwari ripfuurire mberi. Rega kukakatira uku iye achienda uku. Asi ukafamba naye ukamutevera zvinokwazvo hanzi umweni munosara nebhachi rikazovhura rodi. Pane vakasirwa bhachi handiti nekuti vaifamba naEriya vakasirwa bhachi ikavhura mugwagwa kufamba mumwe chete. Ameni. Mwari aramba achivaruka pazvinokuita zvakanaka. Maobva siyaida asingazorori pabasa ramwari vafundisi kusvika mukomana mudiki nyimba yaMwari. Haleluya. Mbuya Bhishopu munovaremekedza vakatorwa vari pabasa raMwari, vakafira pabasa raMwari, vakafa vachienda mukati menzvimbo yokubva kunoshumira, vakabviswa pakati penyika ino vari padima. Kuremekedzwa iglorification, inyasha kufira pavhangeri. Zvokudai zvaisarudzwa tese taisarudza izvozvo. Hanzi vapostora vakafira Kristu Jesu varipo pamwe chete naye nesuwo tichaenda. Karema muna zvakazarwa zvinonzi kudenga kwakaonekwa mweya yakanga iri paaritari ichibvunza kuna Mwari kuti ko ropa redu richatsiwa rinhiko pamusoro pevanhu vakatiuraya vari pasi. Zvikanzi aiwa chimbozororai chimbodharai vakapiwa micheka michena yekuti vazorore. Hanzi nekuti panyika pachine vamwe vanofanirwa kufa nemufiro wamakaita vachiurayirwa Kristu. Amen. Ifeva kufira Kristu. Pane vanhu vakatosaridzwa naMwari kuti vanofanirwa kuurayiwa vachiurayirwa vhangeri. Pamwe wacho ndiwo deti ndo vasingazivi but kana Mwari vakakufevha unofira vhangeri. Ende Mwari ndo vanotobva dhoo kuti muroya abudirire kukuuraya nokuti vanenge vakubuda. Haleluya. Mwari ndo vanotobva dhoo kuti challenge inouya muupenyu hwako ikukunde nokuti vanenge vakubuda. So sometimes we defeat
Haleluya. Iwe tuviti. Dai Jesu wasina kupuma kunoenda pamchinjikwa nekufa. Victory yatinocelebrata yekumuka kwavo nekuponeswa kwedu neroparavo ingadai pasina. Zvinhu zvaMwari zvinonetsa kunzwisisa. Zvinoita kuti kukundikana nyambisirwa kutokunda. Saka tinoti mazorore murugare nesu timunonuzira tiri kuteera manje. Haleluya. Haleluya. Ndakukudza vaibhishop. Mwari aramba chivaita zvakanaka. Vanotsungirira havanetsa havazorori. Vakanzwa kuti zuva rangu ndinotsara nevana pano. Ngana vakatoendawo. Asi kasina tina handiti. Varamba vachidzwa zvakanaka havasara Jesu. Haleluya. Ndinoratidza mai vasiya vose nevanokudzwa mimba yaMwari nyasha dzaMwari dziwadzo kusvika kusikana mudiki. Munoona kuuya kumutambo chinhu chinorwiswa, kuuya kuzonamata chinhu chinorwiswa. Ameni. Zvinonzi vaIsraeri pavakanga vakuudza Faro kuti takura kuenda kunzvimbo yedu yekunonamata tichibva mukati menyika yeIjipita. Faro akati vaomesera akati imimi inyaya yekuti muri kushayira basa. Saka vawedzerei basa rakawanda muvakanyise zvitina nemate vachizvipisa neuswa. Ameni. Challenge yekuuya kumusangano runo yanga yakaoma zvikuru. Ukada kunyatsoona kuti wakasvika sei pano wakauya zvokutsungirira. Wakauya zvonharo. Zvanga zvakaoma vamwe vakauya motikari dzichipa sekubhurawa kuti vamwe vakarara murodhi vachiuya kuno. Vamwe mari manga musina kuti makazoiwana sei hamuzivi makaiwana sei. Zvekuuya kuzonamata zvinorwiswa. Asi kakurwiswa ikako kanotaura kuti pane ruponeso rwakuda kuzorora pano. Haleluya. Saka vaapano chidhikita mudziva remweya mutsvene uponeso usununguru kubva musi wemande kana sande yanga ari pano chingonamata. Ezekieri anotaura kuti ndakaona mvura yabuda mutemberi yakatanga iri muzvitsitsirwa ikakwira ikaenda mumabvi ikakwira ikasvika muchiuno kusvikira rwarwizi rwokuti munhu anogona kudhikita ari marwuri. Amen. Saka newe chidhikita yanguva yekuti uchiiswirwa uri mumweya mutsvene waMwari uchisunungurwa nekurangarirwa nedenga uchiziva ndakaya pano kuzotora ruponeso. Wakaya pano kuzonamata. Wakaya pano kuzonamata. Handiti Zekaria chapter 14 verse 6 munoti hanzi izvo zvino zvichaitika kuti vakasara panyika yavaIsraeri vachakwira Jerusarema gore rimwe nerimwe kunonamata mambo pamutambo wamatumba. Chaienderwa Jerusarema kwaiva kunonamata mambo Mwari pamutambo wematumba. Hanzi zvino anyanya asingaenda haanganisirwe mvura. Haleluya. Kurati waiti kana uchinge wasvika pakunamata mambo pamutambo uyu mvura yainaya paupenyu hwako. Chaienderwa kwaiva kunonamata. Zvakuvimba kuti munhu akagara pano akauya pano kuzonamata. Vakauya pano kuzonamata. Hakuna chimwe chavakangamira kunze kuti unamata. Saka kana nguva yekunamata yasvika inzwa kuti zvaringana zvafanira inofanira kuti unamata. Tine dambudziko rekuti vanhu vanonyanya kutsvaga zvimwe zvisiri kunamata. Zvimwe zvese zvazvizoteera pashure asi wetungamidza kunamata. Kunamata kunonayisa mvura yerugare paupenyu hwako. Kunonamata kunoshandura zvinhu paupenyu hwako. Usati watomboprofitwa gara wapanonamata. Usati waudzwa chinhu gara wapanonamata. Kunamata kuri kurehwa worship. Ndokuri kurehwa hanzi whoever does not go and worship the king will not receive rain. Worship zvinongoreva kupa Mwari muviri wako wese, pfungwa dzako dzese nomwoyo wako wese. Unoziva kuti worship yako yakatotanga pawakapinda mubhazi uchibva kwawaibva wachiuya pano wakanga watotanga kumuwoshipa. Nekuti kuuya pano kuzomunamata uchigara panotondora apa inyaya yekuti umuwoshipa nokumunamata. Haleluya. Ndinorangarira akanga aenda kuJerusarema Hana anonzi akanga arimo apinda arimo achinyengetera akasarira arimo achinyengetera achinamata Mwari akabuda achiwana chaakanga achida. Yandiyekuti kana wasvika namata Mwari nhamo dzako unodziziva rekakumirira kuita dzekuudzwa sangana naMwari pakunamata. Nguva inonetsa kuwana kana waiwana ishandise. Mari inonetsa kuwana kana waiwana ishandise. Utano hunonetsa kuwana asi kana wauwana hushandise uchinamata Mwari wako. Pane vamwe vanobvisa vanhu pakunamata.
Amen. Pane vanhu vekuti ukamutedzera anokubvisa pakunamata. Eri mufundisi anonzi Eri akacherechedza Hana achinamata. Hanzi Eri akatarisa miromo yaHana akati adhakwa. Andinoza kune vanhu vanoti vakakutarisa so vachiita confusion. Kune vanhu vanoti vachizvifambira so vanopedza newe. Hauna kutaura nemunhu pamwe uri kusvibiro adhakwa. Izambanje. Izvi ndezvefonza manje. Munhu achitamba bvisa akaona kuti izvi ndezvefonza. Ende chinorwadza ndechekuti mashume ekuti adhakwa ari kubva kumufundisi Eri muprista aigara mutemberi anofanirwa kukurudzira vanhu kunamata. Iye ari kuti kuna vamwe mai vane mwoyo une shungu nekunyengetera dambudziko ravo ari kuvati mai ava vadhakwa. Hanya haana kugumira pakuvaudza kuti vadhakwa pakufunga kuti vadhakwa akatoenda kwavari akatovaudza kuti hei imi mai munoronga makabatwa nedoro reni musharini. Just imagine ivo vari kunamata iye asundisi kunoza kuti munhu achinamata anomirirwa kuti apedze kunamata. Vakatogarirwa pureya nemunhu akamafunga kuti vadhakwa. Amen. Unogarirwa pureya nevanhu vasina Mwari mavari. Mumwe munhu anoshandirwa naSatani akakugaririra pureya yako pano. Konai iwe mufundisi kana mafungidzira kuti munhu adhakwa titangaika mambobvunza kuti konarambo nangwenamata kwakanaka here. Musanangurwa kuti mwoyo wangu une shungu ndanyengetera ndikumbirawo mwana. Mwoyo wangu une shungu. Kana ukatsanangurwa izvozvo hauzotandi kuti makadhakwa. Amen. Hauzotori kuti mai makadini. Haleluya. Dzidza nhasi hama yangu kuti kana ukaona vanhu nemaziso aya enyama rega kukurumidza kusvika paconclusion. Amen. Kune vanhu vanoti vakangokuona mutauri so uchipfuura kana nepamusoro webhara atopedza anga achinwa. Akakukuona uchifamba kana kuti ndakamuona achifamba nemukadzi apanga pasina kumira zvakanaka ipapo vai atozadza nepabhuku rechu. Amen. Regai kuita zvinhu kana kumhanya nemakuru ezvinhu zvamusina kuestablisha. Amen. Zvamusina kunzwisisa zvamusina kuona nyarara unyinge nguva yazvo. Munobvisa vanhu pamberi paMwari asi tinofana kuti haana kugodeka. Hana anoramba achiti kwete munhu waMwari handina kudhakwa. Nanokotaura zvinorema zvinobvisa pamberi paMwari. Iwe ramba ndingoti kwete munhu waMwari handina kudhakwa. Akatoramba achidaro munhu ari kumutuka iye akamuti kwete munhu waMwari handina kudhakwa. Zvokuti munhu waMwari akazozosvika kutepuka zvivanzo yamhai chienda hako kuti zvisizvo wakumbira. Ende ndinofara kuti muromo wakambotaura kuti wadhakwa ndomuromo zvawakamuropafadza kuti chienda uiti zvisizvo wakumbira akaenda akabata mwana waSamueri. Amen. Kune kuti kana mutungamiri munhu akambosvika paanorasika kana kudini ramba achimurespekta nekumupa kodzero yake. Tine problem yekuti ndobva tamutuka nokumusoro chose kuti akanditi ndakadhakwa. Iwe ndochimupa kodzero yake nekuti muromo wake iwoyo ndoutazotaura kuti chienda heri uiti zvisizvo wakumbira. Ndikamunetsana nemuvhangeri, ndikamunetsana nemufundisi, ndikamunetsana nevanoremekedzwa varemekedze vane mashoko anokubuda nemuromo mako amavo ani kuropafadza iwe. Haleluya. Haleluya. Saka navasita mutendero namata ita sevadhakwa nyasadziri pamusoro pako. Enda ndinorengerwa mashoko mashoma pavhesi ipani tobva tagara pasi nemeni. Haleluya. Mashoko matsvene tinowana kuivhangeri yakanyorwa naJohani chapter 1 musoro weshoko uripo mukati vadzidzi vokutanga. Amen. Verenga yenyu 50 ne51. 50 verse. Jesu akapindura akati kwaari, unotenda iwe nekuti ndakati kwauri ndakakuona munyazi mamuone here? Uchazoona zvikuru kuna izvozvi. 51 verse. Akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri,
muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokuburukira pamusoro pomwanakomana womunhu. Amen. Amen. Hallelujah. Ndinofanira kuwadzana vari vakadzikisana kuti boyfriend nebhuku zvinodiwa kunyora nyoro pana namai anoona achinyora nyoro asi unomba sana kuona kuchinyorwa nerwako ndomwane musoro inobata unobata musoro ndidzi vari boyfriend vari kunyora. Amen. We are not very serious neshoko raMwari. Ani unozvoona dai tava serious neshoko raMwari tainyora nyora. Amen. Asi tinenge tinoritorera nekamukamutoka kangore rukareruka asi tinofanira nekuti varipo vanonyora nyora. Amen. Unofanira kuti chibva kuno unofanira bishop akati chii overseer akati chii uinazvo zvichiraro hanzi imi mapupa akaoma inzwai shoko raJehovha. Ndava ndakateerera baba vachinamata nezuro pano munamato wamafupa akaoma. Imi mafupa akaoma inzwai chii? Hanzi pavakanzwa shoko racho akuprofita ndobva mafupa abatana marunda akavapo nyama ikafukidza pakava nomutumbi. Kudai ndogara ipapo ukanzwa shoko raMwari zvinonaka. Amen. Ukaikozesa shoko raMwari zvinonaka. Amen. Saka paverenga panapa hanzi Jesu akapindura akati kwaari unotenda iwe nokuti ndakuudza kuti Filipi asati akuona wakagara pasi pomuonde nanga ndakuona uchazoona zvinhu zvikuru zvinodangaizvi zvirokwazvo ndinoti kwauri muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokuburuka pamusoro pomwanakomana womunhu. Amen. Kwaiva nomurume anonzi Natanieri akanga akagara pasi pemuonde. Zvino chakaitika nokuti Jesu vachiparidza shoko ravo, Filipi asangana naJesu anozoenda unotsvaga Natanieri omuwana akagara pasi pemuonde ndobva amuudza kuti tawana Kristu uye akanyorwa kare navaprofita tamuwana. Zvikanzi mamuwana kupiko? Zvikanzi anobva kuNazareta. Zvikanzi chiiti zvinu chii chingabve kuNazareta. Amen. Akagauta nzvimbo yeNazareta nokuti yanga yakashoreka. Amen. Pane imwe nguva yekuti kwaunobva kunogona kushorwa zvokuti iwe wacho unogona kunzi haubatsiri. Amen. Hamusana mabvara kuti paunomutaura kuti iwe panhingi unogona kunzi hachimbosumuruka kana kuti ndinobva kwamwe ndinobva pakati ukandobva kubhorodho unogona kurispekta asi ukandobva ndoti kudini pari ameniko unotaka kutodzikiswa pasi so. Amen. Saka zvikanzi Jesu vanobva kuNazareta zvikanzi chiiti zvinhu zvingabve kuNazareta. Amen. Asi ndiye Jesu azoponesa nyika yose nokusungura vanhu. Saka kwaunobva ngakurege kukudzikisira iwe. Amen. Nekuti kwaunobva hakusiko kwaunogumira, kwaunobva hakusiko kwaunoperera. Unenge wari kuenda uri kufamba rwendo iwe rega kuzvishora. Mwari vanokuda. Jesu vakabva Nazareta rwaimusekuda rwakwazvo asi vakagumira musha wokudenga vagari kuitirwa Mwari vanotonda vari pamusha vaita vavengi vavo chitsiko chetsoka dzavo. Nesuwo tiri muna Jesu tinototonga tiri pamwe chete naye. Ameni. Ramba kudzikisirwa nekwaunobva. Haleluya. Zvikanzi wenhai aiwa iwewe chiuya hande unozvionera. Ndobva vafamba vachienda kuna Jesu. Vachisvika kuna Jesu zvinonzi Jesu akati kuna Natanieri achimuona zvikanzi hounoi muIsraeri akakwana maari hamuna kunyengera. Zvikanzi Natanieri ko mandizira kupi? Amen. Unoziva pane chimwe chiprofita chokuti uchisvika so pauri uchitsanangurirwa uchakuti azvizinga kupi? Amen. Ari kunonderwa dzidza rake nekwaanobva. Ndakabvara vamwana vachiti hanzi unoziva kune vamwana vasingadi zvemweya anoti hanzi unosoka kumuprofita dzinza zvine basa rei, unosoka kumuprofita nhamba dzezvitubva zvine basa rei. Amen. Asi Jesu arikuudza dzinza rokumume nekwaanobva uye kuti maari hamuna kunyengera. Iye akabva kuti mandizira kupi? Zvikanzi izvo Filipi asati akudeedza munyasi wemurume ndanga ndatokuona. Amen. Zvikanzi
ndimi mutsvene waIsraeri, ndini zvechokwadi ndabvuma. Zvindoparuzi wabvuma nokuti ndakuudza kuti mwanga wakagara munyasi memwoyo. Manje uchaona zvinhu zvikuru kudarika izvi. Amen. Uchaona zvinhu zvikuru kudarika izvi. Amen. Audzwa kunyaya kugara pasi pemwonde, akaziva kuti murume anga asipo, hamunoti aziva sei kuti ndakagara pasi pemwonde. Ari kuudzwa lokesheni yekwanga ari ndizvo. Unogona kuprofita adhiresi yekwangobva. Amen. Nezvachiprofita zvachinoita so, chinoita kuti vanhu vatende Mwari. Uya mukadzi aipaizwa pano ndoumwe muSamaria, uya mukadzi uya muSamaria. Anobva akamhanya achiti uyamoni munhu akandiudza zvose zvandakaita paupenyu hwangu. Kana munhu adaro atendeswa kuna Mwari, anotanga kubva kuti kuna Mwari kudenga. Haleluya. Vanhu vaKorinto chapter 14 pa24 inoti kana munhu asingatenda akapinda muchechi akaprofitwa akaudzwa zvakavanzira zvemwoyo wake, achatenda kuti kuna Mwari nokuti audzwa zvese zvaakaita nezvanga zvisingazitauri nevanhu asi zvabudiswa pachena. Amen. Saka chimurongo nesimba rokuti chinogona kusvitsa munhu pakumuzivisa kuti kuna Mwari. Haleluya. Saka ndikakunyemberwa kana kudzikisirwa kuti izvo zvinakaso zvazviprofita zvinosvitsa vanhu pakutenda. Asi Jesu anoti uchaona zvinhu zvikuru kudarika izvi. Usachamusike nezvizvi. Neimwe nguva vakuti inzwisa apa ndoti patiri kutongotangira, asi nezvikuru zvatinoda kuti tiite. Amen. Hanzi uchaona zvikuru kudarika izvi. Hanzi hauna chavati waona nomwe muti Jesu kuti hauna chavati waona. Kuzakagara padivi nekuti hauna chavati waona. Kana uchifamba naJesu hauna chavati waona. Zvidiki zvawakaitirwa ndozvinonzi zvidiki. Amen. Iye ari kushamisika nyaya yekutaudzwa wakagara pasi pemwondo. Izvo Jesu aibva kuti uchazoona zvinhu zvikuru kudarika izvi. Paakatanga kufamba naJesu akazoona mapofu achishumidza vanhu vakazvarwa nemapofu akatanga kuona, vanhu vakanga vari mbeu vakatanga kutaura, vana Lazaro vakabuda muguva vaane 4 days, akazoona zvinhu zvikuru. Amen. Iwe pane zvauri kupupura nhasi kuti Mwari vakandipa imba, vanhu ndozvidukuduku, pane zvikuru zviri kuuya. Amen. Uri kupupura kuti ndaitema nomusoro wakanyara, ndozvidukuduku izvo, pane zvikuru zviri kuuya. Uri kupupura kuti wakapiwa mwana, ndozvidukuduku izvo, pane zvikuru zviri kuuya. Uri kupupura kuti wakapinda basa, pane zvidukuduku, pane zvikuru zviri kuuya. Ramba kufamba naJesu, uchaona zvinhu zvikuru kupfuura zvauri kupupura nhasi. Haleluya. Nyaya iri kudiwa ndeyekusumuka kubva pasi pemwonde wotanga kufamba naJesu kwese kwaanoenda. Uchatanga kuona pita minana iriposa vanhu vanemaperembudzi. Chanetsa ndechekuti vanhu vanoramba vakagara pasi pemwonde vachiramba kuenezareka hasiri handimutenda ndikugamuchira nekuti kwaanobva hakuite. Asi kana ukasumuka ukanozvionera, hama yangu uchaona minana mikuru, hama yangu uchaona kusumudzira kwaMwari. Wegautarimabasa zvokuti ukashayikudza kunomaisa kupi maropafadzo aya. Jesu ari kuti uchaona zvikuru kudarika izvi. Vari kuudza Natanieri, ndiwe Natanieri, uri kuudzwa wakagara ipapo amhai, uchaona zvinhu zvikuru. Haleluya. Uchaona zvinhu zvikuru. Fambai naJesu, fambai naJesu. Pasi pemwonde pane varaidza, pane mumvuri unotonhorera, asi sumuka uende kuna Jesu. Haleluya. Pasi pemwonde panonyemedzera kukupa kavha yekunyeva. Mwonde unoziva mwonde ndowakapfekwa naAdhamu naEvha vatadzira Mwari. Amen. Vanhu vanohwanda muzvivi zvavo so vasingadi kuenda kuna Jesu. Vakapfeka mashizha omwondo varipo vachiti tahwanda tapfekedzwa. Asi ndinotenda kuti Mwari vachiuya vanoti ko munhu uri kupi, zvikanzi takunzwai muchiuya tikanyara nokuti tanga tisina kudini. Zvikanzi koma udzwa nani kuti hamuna kudini. Asi madya here muti wandakati musadye. Unoziva ukatadzira Mwari wega unongofumuka wega nosvava wakashama. Usati waprofita nekuvatozviprofita. Haleluya. Asi ndinofana kuti Mwari haana kusiya vakashama, anovabvisa mashizha emwonde ndobva
chete. Zvese zvikuitika paupenyu hwako inguva, famba naJesu. Pari kuenda Kapernaum, famba naJesu. Pari kuenda kuvaGaratia, famba naJesu. Papi nepapi, famba naye. Ari kuda kukuitira zvinhu zvikuru. Haleluya, haleluya. Pavhesi ra51 anozotaura zvinhu zvikuru futi. Anobva ati muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokudzika pamusoro pomwanakomana womunhu. Ngaenda kuna Genesis chapter 28 panonzwa Jacobo achienda kwaLabhani. Anonzi akatora dombo asvika nemudzi unobva adini, akarota hope achiona danho rakanga rakatangira pasi chikwira kuenda kupi, ladha rakanga rakatangira pasi chikwira kuenda mudenga. Hanzi ndichiona vatumwa vachikwira nokudzika neladha iroro. Ndoladha rikurudzwa pala pakapfutswa napa kunzi muchaona kudenga kwazarurwa navatumwa vaMwari vachikwira nokudzika pamusoro pomwanakomana womunhu. Ava vachakwiri neladha rakaonekwa, vakukwira nomwanakomana womunhu, ndoladha racho. Akaona ngiruzi dzaMwari dzichiita muzuwero rekukwira nokudzika pana Kristu Jesu. Ndoladha rinotikonekita nedenga. Ndozviri kunzi muchaona kuti kudenga kwakupindika woye naJesu. Panga pasina ladha rekusvika kuna Mwari, takusvika naJesu Kristu. Munana mukuru weupenyu hwako hakusi kuudzwa kuti wanga wakagara pasi pomuonde, hakusi kuudzwa kana kupengwa madambudziko chete, asi nyaya yekuti kubva nhasi amai denga makuripinda nokuti makagamuchira Jesu. Amen. Amen. Munana mukuru wavo ndokuti denga razarurwa makukwanisa kuripinda nokuti makagamuchira Jesu. Amen. Ngatibvire evangeri raJesu Kristu. Vanotida vakatigamuchira denga rinopindika, ende hakuna good news inodarika nyaya yekuti denga rakazarurwa rakupindika. Amen. Zvinonakidza kunyuka dai vamboshingaira zvedu tasvika tese vana vaMwari. Amen. Zvandikutaura zvina zvinhu ndomavakubhura vakamboshaura kuna vanhu vanga vakonditi haivanerodza kunonakidza. Amen. Kuriko namwani zvitauro unoona takutoenda. Haleluya. Nguva yapera. Amen. Wakagara naye pababonogona kutomushaya nezvikungano. Ini pana runogona kundishaya nezvikungano. Saka gaititaurira neshoko iri. Amen. Kuti kuna akaiswa seconnection nedenga anonzi Jesu Kristu. Ngatimutorei tipinde musho denga ririko. Haleluya. Tichaona zvinhu zvikuru zvinodarika izvi. Asi tiri pano panyika tine zvakanzi naMwari tigamuchire tibviwe. Ngatizvinjoi, ngatizvifarire. Amen. Pane nhau yakaparidzwa pano neziro nababa yekuvaka. Amen. Hanzi akabvunzwa kunzi soro wedemo wawira papi. Amen. Akabva anongedzera kuti wawira apa. Amen. Baba akaparidza akati pachaita restoration yezvinhu zvako zvawakabirwa zvawakatorerwa zvinodzoka kana ukafamba nemunhu waMwari, ukafamba naJesu usingamusiye kuti handei tose kwandinoenda. Pakanonzi rawira papo zvazvirawira apa ndobva patobuda demo ipapo akadzosera demo rake rikaflota. Ndozaka dambudziko kako kanonga achitongoka nomuraka kapepa kadambudziko kako kanouya pamusoro pemvura kana ukafamba naJesu Kristu. Dambudziko rako rakareruka. Udza Mwari kuti riri apa. Chinonesa vanhu havatozive nokuzi heri yakapinza kuti rawira papo. Uyu ndobva aziva parakawira. Iwe izvozvo ukabvunzwa kunzi dambudziko rako nderei, unogona kundandama. Ndotuwemere hautozivi zvaunoda pamberi paMwari. Vanhu havanotenderera so. Iwe nechinhu chiri specific chauri kuda pamberi paMwari wochitaura apa. Rega kuita semunhu uya akadzi warebhokiside anobvunzwa kunzi unoda kupona here, akapindura kuti chii. Ende mhinduro yake yakazara nebitterness. Tine vanhu vasingagoni kunamata nekuda kwebitterness. Vanhu unoda kuponera ndinoshaya nokusundidzira mumvura uye pandinenge ndakuda kunopinda vanonditangira. Handikuona kuti ari kungotaura nezvevanhu kuti uye vanhu nevava ari kuvamhanhare vanonditangira. Ini ndinorwara
nditangira tasara ndikusundidzira ndinoshava nokusundidzira kuda kuti Jesu akuzoti kuna sikuma kwake pane chirotsino vaneti wekune ndichasundidzire munhu inya muchikutangira munoti pane murwere Jesu akuzoti zvachaya haisi kutedzera sesungatiro nhaazana dzakoyende nozari munhu urikuda kupindurana nenyaya dzake ari kubvisa vatadza ndakafara kuvake kuti musauko ndine nyaya ndiyakuzorabhasaadza urikuti unoda kupona here wakumhangarira vanhu kuti vanonditangira unozari munhu izvezvizvi ako pakunamata kwake mwe noda mukuru vangu vanoroya taura zvavari kuda anongoti achinamata sokusaudza vanhu nezvikama kungosaudza vanhu akunosaudza chete naningi asingadi kuniona ndichikudurura naningi ndinomupomawangu ari kudadani handirangarirawo hatimiriona chinhu vanondivenga vitanesi chigumbu chainacho chekutadzisa kuenda pamberi pavanhu nemunamata uri propa hauna munamata uri propa isi zvekuti uipana pautauro zvavari kuda uri kuenda basa rekutoropodza vanhu vanhu ndovatoona mwari wako vakagara pamwoyo pako ukangoona dambudziko sogodza ukangodya yeve umba wakutoona mainini vasingatombozivi nezvegodza kuti wakutoona mainini amen havambo mwana akambudza tambu chaijai wakuona sekuru vari kubhikiti havambo ipapa basi wakutovaona unongopfumira vanhu vasina mhosva unongopfumira mwari havazvide bvisa zvigumbu regerera sununguka namatamani urikubvunzwa munhu unoda kuti ndikuitirei panapa pamutambo unosati wapera wakudzora unoda kuti ndikuitirei musoro wedemo wauda papi taura paura musoro wedemo nyaya unoiziva be straightforward siyana nevanhu zvawakaitirwa huku wakatadzirwa siyana navo kanganwa nazvo utambira kupona zvokuti vaititandira vachitijamba ndogaitombojamba achijamba achikutambira ivo vaita chiguru hazvina nebasa kana Jesu vauya kuzokusumudza chitaura kune nyaya yako haleluya haleluya regerera vanokutadzira taura naJesu anokusunungura denga ririko denga rakazarurwa ngativake Jerusarema kana muziko kapepa kakanofulota pamusoro pemvura kangangorere kana usati waudza Mwari asi kana waudza Mwari zvinonaka zvinoringana Mwari vakuitire zvakanaka hausati waona chinhu hapana chavati waona